Muri yeZimbabwe ndadzoka futi kuti ndikupamhei neseconds. It's another day, another it's usual, right? Pane chimufesi chatiri kuona ichi because iye ndo zvaari kuda ruda kudzimeni tomuti mukomana kana kuti kudii ndo anachiramba kusakara vacho. Uyu mudhara wezera rake akatodarika atori muhombe kunana VP Chiwenga vakamutarisa uyu, but ari kunzi young man for ED membership card. Ndakamboona zvakadari. Unoza ndavhunduka ndichiona zvinhu zvakadai so zvichinzi zviri kuitika izvi. Hanzi Garikai Marugire Ekuwa ari kunzi young man. It's like muyuthi wakatomutarisa ipo baba. Ukatotarisa mazera aya ana china masa avatori vadiki tingatoti izera rana baba wacho usila uyu bunduka kana ku primary vakadzidza vese na ED wakatomutarisa vese yake chezvo. But anyway aisiro nyaya iri panapa yekuti ndinganyanyisa uruswera tichida kutaura nezvenyaya iyo. Pane list rakabuda iko zvinezvi rakonzeresa kuti iko zvinezvi this Mnangagwa regime ibude ichi breathe fire. Vanhu vatsamwa ndiunyeberayo pakatsamwiwa kuma offices ikoko vafanira kuita sana Jane van Muskwere vanenge dzatohasha manje kuti ime muri kuita seko vanhu imimi muda kukanganisa mabosses edu kuita zvinhu because people like ana Jane van Muskwere ndove kumbo expose vachinzi vane ma fake degrees, ma fake diploma. Saka what they know is anything chikangoitika, any slight mistake yekuti nzizoni ED aresigna kureva kuti na iye Muswere basa rinomba ratopera vese nevamwe vese vanonga vachingoimba ma 2030 vachita sevaya. They know kuti pakangonzi uyu mukuru afunga kuti inini ndakuda kuresigna nhasi ndo panoperera sarungano. Ndosaka muri kuona kuti drama rese riri kuitika rese zvese zviri kuitika zviya vari kutoitira vachitanga vari kuda kusapota nemoyo wese. They know kuti vari kusapota panobva chikafu chevana vavo zvinoisa chikafu patafura because you never know kuti the next president achauya achiita sei, achauya achida kuzoita achauya achida kuzochinja mutemo ipi, achauya achida kuzoisa vashandi vapi. Saka zilist ranga rakamira rakadai so vanhu vari kunzi zvoni they have looted billions of $, and this has caused immense hardship to the people of Zimbabwe and ballooned the Zimbabwe government national debt by more than 10 billion. Kuda kwachita Gray and his criminal cartel key members and enablers includes. Saka pana baba kuda Gray ndiani gari padenga pa 10 billion yo list ya vanhu vacho vari papa. Guys, it's the leaked document top secret. Saka kana uchingoona zita rako riri papa kunozoti ndindudaro rungotara zvakadzi muri kutaura ipapo. That's why muri kudefend kwa anditi ende pakatobuda nyaya yacho ndakatoiignore because ndangoti ma side shows, but inini ndoziva kuti there can't be smoke without fire. Kwakatobuda nyaya dzakawanda muchiignore, but particularly this one chichakonzeresa kuti ide kuzopindura. Ndozvatati timbidzosa titaure nezvahisteric. List pekutanga panduramba ndiri kuona pana Sandra Tagwirei. I'm sure ndiye mukadzi waTagwirei wacho. Pobva pauya Afie Nyasha Musavengana, pobva pauya Rumbidzai Kasere Kanhu Kamwe, Linet Mahlaba, Danya Kabwembe, Varaidzo Zifudzi, Temba Muliswa aripo Buru. Apakaipo kona uri pa line up yezvigananda zvakadai ameno zvenywa kumana ndikukutaurira Stanley Kandongwe, Obey Chimuka, Everton Mulaladzi uyu I don't know kuti akapapinda sei, Scott Pedzisai Kupwanya, Wikine Uchivayo, George Govamatanga, John Panonetsa Mangudya, Mkuli Nube, Tino Machakaire, Martin Lushwaya, Daniel Garwe Kazembe, Godwills Masirembwa, Jabulani Mdlovu, Mary Muliswa, Owen Muda Nube, Koblizilo Mangaliso Ngovu, Tawanda Mukoza, Rabison Mavenyenga, Richard Moyo Ziyambi, Virginia Mabiza, Temba Po Tungwarara, Julius Charumbira aka Shumba Oro Mupostori, Taurai Kandishaya, Lincoln Matare, Delish Nguaya, Joseph Tazi Maka, Norman Chimuka, Moses Karejekwa, Farai Gumbedze, Farai Matsika, Moses Chingwenza, Wesley Chingwena, Innocent Mugwisi, Goblisi Magwizi, Tatenda Mavetera, Pokelo Nare Yeukai, Simbaragwe Nyasha Nova, Simbarashe Chinyemba, Joseph Berry,
Benelli Sinclair, Christine Weber, Emmanuel Kato, Sean Kato, Alex Zingman, Oleg Vochit, Edwin Mutongwiz aka Ed Bradson, Katmo Mangundu, Hubert Mudzaniri aka Hubert Angel, Zodwa Mukandla, Cherit Mukandi, David Munowenyu, Jacob Mafume, Brighton Ushendibaba. Ndo list racho mamirira rakaita revanhu vakawanikwa vari palist revanhu vaikwapaidza maresources enyika left right center kuseri nekuseri. I don't know kuti iyi nyaya munoitora sei, because inini honestly speaking haina kunditora mumushe, haina kundibata mumushe. I'm disappointed to be very honest kuti ndione list revanhu vese vari ipapapa. Ndiri kutovhunduka, zviri kutovhundutsa, and it's like I don't even know where to start. I don't even know kuti toitanga tichipetera kupi, but ndo zvakonzera zipazouya pachidefendwa vanhu vese mazizita ese waya zviri kuti vanhu vabuditse moto mukanwa vachidefenda vachiti vanhu vese vepublic siyanai nazvo. Iro zitsamba rabva kuna Jennifer Muswere riri kuti the government of Zimbabwe has noted with concern the circulating of a functious document purporting to be an intelligent and risk assessment report. The violation of cyber legislation is condemned in the strongest term. The public is urged to disregard the criminal, misleading and defamatory publications. All official government communication is generated and issued exclusively through official and verified channels. But through their officials and verified channels dzavari kurekomenda dzacho idzodzo hakuna kana one ikambobuda ichi expose corruption. I've never seen such that. Ameno kana makambozviono, but handisati ndakambosangana nazvo. Muno takatoona achitobuda kutonongedzerana na George Gwamatanga uya ndiri temba that energy mutodi, the mutodi guy, yes. Ndiyo takatoona akatombotirai kuti ushingi. Vamwe vese ava the rest vanenge vachitotya kuti kumana ukangotaura papa unoitwa imangwana, and you never know zvechokwadi kuti unenge usingachazivi kuti unosara uri mupenyu papa kana uri mutano hauzivi kuti zvinhu zvinotangira papi zvichiita sei zvichizoperera papi. But inini I'm so excited to let you know zvinhu zvakaita sezvizvi. I'm so excited kuti ndinge ndichiita sei ndichiuya nemazi updates akadai so aya ndichikuzivisai. But ndisati ndaenda mhuri yeZimbabwe, ndisati ndapedza nguva yakawanda, ndoda kuzivisa vanhu vari muSouth Africa vese vanoda kuregisterwa makambani nekuvhurwa maFNB business account usina work permit kana start permit. Pane kambani inonzi Education Research iyo yandaisa flyer yayo pascreen. Ndo shasha idzodzo ndo vanozvigona. Contact them on the numbers that are showing on the screen. Izve so vagare vapedza newe vakuitira vakubatsire zvinhu zviri kukunetsa zvorudoti ugare wangosoterwa.